Everybody say Kulian, yeah. Oh, zvakaoma mufunge. Mbona yo situation iri kuitika kuignore nakakuri kuitoitika apa. Sekutamba sekuseka so. Ndokuti nyadzisana chako. Muri eZimbabwe ndadzoka. Ukaona ndakadai sozi kuti ndinenge ndine majoka soka kana uchinge watosvika panapa tangane kutolaika izvo so kuitira kuti nyaya dzacho takungoonesana handizosirire kuitira kuti vamwe vakwanise kunzwawo like iwe wakwanisa kundoona izvo so ukalaika umwe munhu achakwanisa kuona futi nyaya dzacho dziri kuitika dziri muma streets esocial media. Nezuro nyaya iri panapa. Say we know Chivhayo welcomed President Mnangagwa at Robert Mugabe International Airport yesterday. The president had returned from Kenya where he attended the COMESA summit earlier in the week. Say we was in Nigeria meeting Bola Tinubu as he continues to build business and diplomatic ties across Africa. Chivhayo anogoenda ubva welcome Mnangagwa. Say pane ma vice president munhu atotosifana noziva vanofanira kutonyatsota zvinhu zvekunyatso welcome president mavice. Chivhayo if anything kana achida kuwelcome anofanira kungowelcome akamirira kana azotera kustate house another day not panicking pape unzi atonzi akatoenda atone futi security ipapo. Something fish is going on honestly, and ndakaona a lot of people were asking kuti Mnangagwa aite Kenya. Well, Mnangagwa has been elected the incoming chairperson of the Common Market for Eastern and Southern Africa COMESA with Zimbabwe to set to host the next year's summit, a major diplomatic milestone that underscores the country's growing influence in regional economic affairs. Saka izvo ndo zvangafambira zvekunoitwa zvekunonominatwa izvo zvekuti aite weCOMESA iyoyo. But this is not the issue. Wikino Chivhayo is supposed kunga ari kumabusiness ake kana kuti kumadeals. And word in the street iko zvinhu zvacharambike Chivhayo ari kushanda 24/7 zuro ndizuro anga ari kuna mutari kwa uko kuMalawi achitotsvaga dhiri zuro manje zvoso ipapapa anga ari kuNigeria ana Tinubu futi achitsvaga futi mamwe madhiri. Why? Ari kuziva kuti anything can happen. Uno kana wajaira kudya uchibenefita nemapresident wakuda kungonoconnecta nemamwe mapresident dzimwe nyika kuti urambe uchingobenefita, urambe uchingowana madhiri, urambe uchingonzi pakati parutwa chakati kwakati kuri kuvhurwa chakati Ugananda. It's like unongoti Ugananda wandiri kugananda nyika iyi zvakwana. Ndakuda kugananda dzimwe nyika dzese kana kuti ndakuda kunogananda Africa yese. Ndo mafambisiro ari kuita chinhu. Saka ukaona iye ari kuuya achimhanya kutotambira kuti andoda kutambira uyu kuti adzoka nyika, saka ndoda kubva ndanomira mirawo pama-VP ipapo pamamonya ipapo. Reason ingori simbu iri panapa ndiye kungoti mukomana ari kunyatsoziva kuti alright uku ndokuri kubva malink uku akutonomirira the next link komabva mukomesa masangana nemapresident mangani machinja namafone numbers nevangani ikoko. Saka ndotaura nevangani ikoko ndodidididi ikoko ndobva ndaenda kunani cause inini manzwira ndakambozviita macause anongosumuka sangana ine mfanho wangu ari kuya ikoko and the rest is history. Like what happened in China, akaenda akanosaina dhiri remabillions neChina, yet Zimbabwe yakasaina dhiri re600 million, iye akakusaina remabillions. Saka in the next 10 years ma-individuals akawanda achapedzera tongova pfumi kutodarika nyika yacho yese. Ndosoka muone zveso havasitomborwadzwa nekutengera mota zvavari kungoita zvezvo, kungopolisha zvavo vakatorelaxa, kungomuka nekungoti iwo ndakutongokupa chake kungoti ai akandikasonga ari kuimba akandinakidza, mupei imwe fortune, mupei chimwe chakati, ndoko zvakuenda nako. Saka pari kuti vhiringidza honestly speaking. Izvo so ndanchona kamwe ka video kezvinhu zviri kuitika. Get these guys, the Mutoko community yatotsamwa nezvaitwa nevakomana vamachina vamuri kuona. Tarisai ka video kacho. Mira pakati pao, wani yararidzi.
Ndinonyarara ndikamira pakati pawo. nyaya iyi yakamira yakadai somhuri yezimbabwe because I know kuti ndikuziva kuti vazhinji muri kutoshamisika kuti utadza kutonzwisisa kuti chinyasombori chii chiri kutora nzvimbo panyaya iyoyi because vanhu vari kuti heyo ndozoda heyo ndakutokudzosera heyo ndakutokuda vanhu vekuzimbabwe vakanyanya wameno vakanyanyopindwa nechechi stereke ende vanhu vekuti vanonyatsorizina zvakanyanyisa vanogamuchira zvimwe zvinhu right zviri unnecessary vanokwanisa kungorizina kuti this is fine hapana potinganingirikini iyo yakamira yakadai so nyaya the mutoko community of Kumahaka was left in shock after one of theirs was shot dead by Chinese employers. The man, whose identity is yet to be revealed, is said to have approached his employers demanding his salary, but they shot him instead and dumped the body. The body was later found and the 5 men were also caught. Izvo zvamachinese zvamuri kuona ndozvazvakuita vakajaidzwa vakajaira nevadzima wavo nanambuya nanasekuru vekamheno vanavo vanovasiya vachiita zvemadrugs kuno ndakazvitaura ndikati machina ese ari kupinda muzimbabwe muno vanofanira kutombotanga vaenda kuti yabho because kuno kuinini ndakatonzwa kuti muri kuigirwa vasungwa onzi vauya kunoko vakuchudha vanhu vachifa mani iwo onzi uri panyika pako iwo muri kutofirira kuti mainvesta auya vakusvika vakukushudha imwe nyaya futi yakandinetsa kunzi those guys zanzi vari kuuya vari kuinvesta chinombonyatsoinvestwa nezvitukomana utu chaizvo chimbori chiko ivo vari kusvika vachitochera zvinhu zvatinazvo kudhara muno chinja saka chiri kunyatsoinvestwa ipapa chimbori chii chaizvo after vachera vari kusiya ari makomba nyika ichi kutosara ari makomba the next thing chatosara njokuti handbozi apandi vari kupinda muminde vanhu vachera uchasvikirwa kana padzimba pamba pako pokatenga chapo tototi pamba pokatenga unzi toda kuchera ipapapa ukada kuramba vanongoramba vachingorova skillful ziro ndizuro mwanga kumhanyisa vanhu nemabhemba paipai varambidzwa kupinda kuti aiwa panapo pamunda pangu hamungosvike muchichera munda wangu zvikanzi ndezvako izvo vakatotanga dotochera havana basa kuti pari kurimwa vanongosvika havatokubhadhare futi zvinhu zvacho obva wanzi vanhu vada mainvesta mukumboinvesta chiko chamuri kunyatsoinvesta tukomana chatinonyatsoinvesta tonyatsozi twainvesta chii zvekusvika pakushudha munhu nepfuti munhu ari kubvunza mari yake kuti ndiri kudawo mari yangu imagine guys ndo patasvitswa ipapapa kureducwa to this extent yekuti vanhu munongosvika muchingonzi havana basa ingoita yamuri kuita ikoko you are safe and they are protected zvekutodaro ziro ndiziro tumwe tokabatwa tichiruwa madrugs tarisai beuro tokapuwa $150 kwakutosiyiwa but endai kune nyika dzavo ikoko ukabatwa nesame mhosva yavakabatwa vanayo uri kutotongerwa rufu kunyika dzavo kunoku ndokuri kunzi aiwa imimi vasiye 150 vangobuda asi vana venyu vemunomu vakaonekwa vachinozvitengesera kunyika dzavo ikoko rufu saka varotoona kuti akanyika kakasununguka vakutomhanyirira kupinda imomo I think something must be done because hatidinji zvizvo zvekuti zvinoitanga pamwe muri kutarisa ganda kana kuti muri kuti nyekuti mainvesta hatina kachatikona chakuinvesta chacho iwe vanhu vainzi mainvesta vaitoti vakatoya kana pakanzi vakuita mining unoona investment yacho panovakwa community panotanga kugadzirwa zvinhu zvakawanda pakudevelopa not zvese zviri kuitika zvesezvi kubvunza kuti oraiti mimachera zvinhu izvi pane imwe here kampani kana pane chinhu uri chimwe chaakugadzirwa panzvimbo ipapa hapana chaunoona why ndokudherera kwacho kudherera zvekutoziva kuti hapana zvatinoitwa kana takaprotectwa ndo zvazviri amen muri kuionawo senyaya iyoyi vedu inini zviri kutondivhundutsawo inini aiwa and iro gonyeti ramaona iro pane panikirikini apa kukaroi uko iro gonyeti ramukuona apa rodhi yekaroi to Harare yatovharika kuti nti chaivo icho chinenge chaabnormal road icho chinenge changodonhawo icho chichi vachadzwanya mhino yeicho chilong nose icho chatswanywa ipapapa imhino Kulian TV team DAT asi vanhu vachishamsika Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvese apana chichazosha everybody say Kulian yeah information need brilliant yeah everybody say Kulian